Fake music. Twins. Unomboshika pakugumirwa uchiti ndichazvigona sei asine kusaziva kuti kudenga kuna Ishe ungave murombo kana mpfumi Mwari wedu mumwe chete anonzwa minyengetero saka iwewe usambotye anoregerera. Hello babe. Hello. My sister Murisi. Murikushedza nini? No, ndachida kukumbira kubvunza kuti road inoenda kunobudikira panonzi paDelft mondofamba sei? Delft Mall? Muri kunoku? Mukwane? Mirai sister. Mirai munzika sister. Ndoda kunotenga something pashop. Naimkwashi asi mune nyaya? Ndachida kungobvunza kuti ndofamba sei kusvika paDelft Mall. Ame mukwane musandipengere ndiri mukadzi wemunhu. Mira kana nendiri mwana wemunhu inzwa my sister one. Nomboda zvekujairirwa here. Ane mira ndiudze business proposal ndine mira one. Oi one. Ndine mawiva ndikutengesa but andizima. Marasike izvo zvimane business proposal. Ndatongofunga pandatogona. Mungona ngonipa namba dzendo kutumira kwa WhatsApp sis. Ime museka umusika nodari kone madress imi. Mira kan sister chingonisenda. Achingonisenda. Mukwane mukwashi. Alright ko pa WhatsApp amumbo. Pa WhatsApp imi. Sando ndoita sendo ko pa Facebook. Unoshandisa zita kuti chindi ngokutumidzira kama business acho andikutaura. Unoshandisa zita kuti ndinonzi Priska pa Facebook. Priska. Priska. Sisi Miraika, Priska unoshandisa seneme kuti chindi. Fake music. Dedi. Ukona munhu akandisira friend request to Facebook. Ndikamuaccepta. Akutanga kuninyenga. Ndokumune. Ameno ari kungoona mamessages ake sachitara zvekupenga. Chinda yakaposa na. Wakamuti kudi. Hapana ndiri kutongomujamukira ka. Mubvumi. Kumubvumirei? Tomupinza mawani, tomita diri. Mawani Andi ndo zera ndomita. Kuda kumudi. Tomurwa mari, wazona. And then? Yes, tomurwa mari, tetapinda. Tomurwa mari chete. Chirudzi. Tombhadharisa, unomudedza, unomusofta, unomudzarishi. Uyapa then, murume wangu hapo aenda kubasa shishi. Anodzoka weekend. Then kana uya panapo manje. Tompinza mawani. Ausomuraire panape. Nakana nongombhadharisa mari chete. Umbhadharisa mari chete. Imbora yemunhu. Saka ndikumupa namba dzangu dzepa WhatsApp. Iwo mupe namba dzepa WhatsApp. Ndikukondinya kutaura naye ngoprinda like umude umupa namba dzepa WhatsApp. Then umudedza uya panapa. Alright. Then kana uya panapa amboneti. Easy. Okay, Sara ndikumupa namba dzangu dzepa WhatsApp. Atani. Munhu yazotinetsera. Amboneti, nomudedzera timu rangu. Timu rako ripi? Ana twin. Alright, kana wadaro saka ndichamupa namba dzangu dzepa WhatsApp. Ranapedza kubika. Alright, iripo. Yebo. Alright. David. Hi. Hello. David. Sini say? Hapana, hapo shikara kude. Deba den bago. Bazoite mawanira. Kana shamu ngana kuda wiki lori leso za weekend. Ago. Kusha. Kupata izoite mawanira maneighbor kaziya. Hapana ni mawanira hapana kana utatombochika sha. Alright, ndisendere location pa WhatsApp. Alright, ndisendere location ndokubata my man.
Please take Cape Flats Freeway, R300 South, and Jake's Gerwell Drive, M7 North, Mitchell's Plain, Cape Town. This route is 7 minutes faster than Cape Flats Freeway, R300 South, Walterbredden Road, Philippi, Cape Town. In 200 meters, turn left on 4A Klipfontein Road. Then turn left. Yeah. Zangu zaita. Rudo yere Raita ugari mupumba tangu Ruda Maimana maitani ndipenge Kandaruri rudo Maimfana is too much Kampiro kaunondita rudo. That's why I love you so much. Saka kose kwa tunuenda Banoti simbisa solo na mota. Ende babes na kutoshika runde je 1 minute away. Ndo pane jora ore kana pane fence. Na kutoshika ndo pane fence. Iravana as long kitchens wanana. Pazo seti chango fadzana ndo rudo yere Raita ugari mupumba tangu Ruda Maimana maitani ndipenge Kandaruri rudo Maimfana is too much Kampiro kaunondita rudo. That's why I love you so much. Baby, you're my everything. It no danana. Babe. Wadi? Wanakuhusu pinda. Ewa, tsika kandimba. Then. Wala dura hizo. Usachika mungu apatomborina. Kenda out nebasa, anodzuka weekend je. Ngoma neighbors. Akuno kwakuna kana vanhu nombopratsa patsa sina basa sha. Satombochka. Uri safe. Hindi udengongo kuna munhu vanoda unazonga. Saka napanga pana kana munhu apa ndirindega. Yoro kuchikei. Zvese boy nazo. Zvese bosha ingouya sha ndingakudedzere nchizoti pane something. Uya sha. Mungu apatomborina uya. Moja ngeri safe ya. Wajona za humu. Ya baba. Ngeta acha tumia sababu wazi. Ndukwa. Sadondo gandoki. Akia. Kana urisiar na basa kana sachi. Sio staje. Como mirire yogara. Sachi kani yogara. Relaxa sha, natsogara kana kurarira kani. Uchikeiko. Natsogara juice kani. Usundi maniri. Kana. Sajuice ndo kumaniri zvako ngwadzichiri kwedzi ndinga satombochika zvave kuri kufisa. Roda mujigiro mvura baba. Uda mvura. Kwa nini kutemba? Ichi yongocho na mvura. Imo, unokonongo replay. Mbona. Tujida iso baby madirondo kwiteta nje kwimbire so hello makobi auya munyo shikai kaskai irbo amira sure Nene brako. Era bozia kai. Ele tomsha zurumbuchika sha. Zishuwe. Aiwa bo. Relax. Saka ba. Paplere mo frera tita se. Aiwa so nanjilo.
Pane zvakaida kuti ndizomutanga napo. Kwe murume wako haasi kudzoka Saturday inoino. Anodzoka maybe Saturday Sunday but anouya zvekumaleti usatombochesha. Andiende kumba. Mazuva mazhinji anoenda meeting. Akatondivharira. Anoenda meeting inomutombori pano. Watodhidhiwe panapa. Ndiri. Saudara. Bobadin guru. Watanga. Ngaka uchi. Wachitongawedzerwa sauti. That's my practice. Aiwa bo. Saka tuchiko manero ndindadide. What is your favorite dish? Prepare some of that and do some of it. Mira pizza katika mira tumesi no. Paulo vamos para o Brasil. Ainda. Ona fleira. Tirou de foto. Eu sou um de mira. Paraíba. Será que pizza já tem? Ayo,